Right, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 panopanja nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Pano paHadzira muchange muchiwana manews updates akati wandei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani makamboona here munhu achizvara matatya. Muchamuona achizvara matatya pano pa this video ramuri kuona rinoireseka ndati wanzei likes makawanza likes ndinokasika kudzoka neamwe manews updates veduwe zviri kuitika muno munyika zvakaoma. Mukadzi ozvara vana matatya kuJohani Masowe echishanu. Dakusiye muchiona video pedza kuona video tozvolofuka comment section kuri kubatwa basa nemazvo ende rambai muchibata basa nemazvo. Ndo vanhu vatinotsvaga vane machechi akaita seayaya yekuti uku kuri kusunungurwa vanhu. Kana une chechi mune machechi akaita seJohani Masowe echishanu tinokuzivai kuti munobata basa raMwari. Unogona kungodropa namba mucomment section kana kutora dzangu dzinongogara chibuda pascreen dzakanzi Hadzira 263. Timbouyawo ikoko tione basa rikubatwa nevanhu vaMwari nekuti vanhu muno munyika yedu yeZimbabwe vanyanya kubirwa mari nevanhu vanozviti maprofita enhema. Kana wakanyudzwa mari yemaprofita enhema mukana futi ndiwowo wekutondibata panhamba idzi dziwoya kupodcast panapa tovata chitsudzura tovata fumura kuti ava ndiprofeti vefeki ava ndiprofeti vechokwadi tovata zvitaura panapa paHadzira. Even yako kana iri interesting chero isiri yekuvharwa mari but iri interesting batika papodcast yeHadzira 263. Zvandava kuita munguva inoda kusiya muchiona video rekuzvarwa kwematachka. Wapedza kuona video tozvolofuka comment section. Inze mushamarari wenyu ndiri pakutsudzura manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asika ndinoti subscribe and turn on the notification bell. Hama yangu ka much love. Ndoda kudhikira izvozvi. Chiri mudumbu chibudi tsora zita raJesu. Machira anokomba amaya. Vanoda machira anokomba amaya. Vanoda kuzvitira pano. Ekiseni. Vamugare baba yeshu. Vamugare baba yeshu. Vaisire mbiya kumberi vaone. Vaisire mbiya kumberi vaone. Vazoona matwinzi enyu. Kuti vaone matwinzi avo. Noisa michinjiko mitatu. Teisa michinjiko. Noisa michinjiko mitatu. Putiridza mai profit. Putiridza mai profit. Hera unzwe chipo. Iwe mwana wa kuchipo. Iwe shumba here iwe. Nawe wa chipo. Naona mutupo wa shumba. Wakamira pamberi pa. Chandinesa chipo. Naoneswa amadza. Tisinga chakufarire. Chandishamisa kuti musafarire neamo. Inyaya kuti mimi mukatime kubereka kwa. Naona masara muri. Baba na mai vako. Naona vakati. Iri kuti vakubereka kwa. Muri nherere. Hey. Ndoda kukubatsira mukadzi wako chifu. Tinotenda. Babati izvo chipo kamira ipapo. Naona ari kutambura nemudumbu. Chokwadi. Vose chiri kuvanetsa iwe chipo. Naona pakati peropa uri kutaura nyaya kuti une nhumbu. Yemeni ndinayo. Uri kutaura iyoyo. Uri kuti nemwedzi miviri nemazuva. Yemeni. Chavanetsa iwe chipo pamberi peuso wako. Naona usina budzimwe. Ndiri kuverenga nhumbu shanu papasi pezuva. Ichokwadi. Chandinetsa panhumbu shanu. Naona nhumbu imwe chete yakatapwa. Nemwana wakasvara. Uchimusvara mwana akabvadza ma. Ichokwadi. Naona ari kuchema nyaya mudumbu. Une pamwiri. Amen. Alright. Toisa michinjiko mitatu. Ndoda kuti vayambuke madzimai ivava. Amen. Simudzira Jesu bako haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Isa mufaro. Isa mufaro baba. Kuvabatsira. Amai vari nhumbu ine madzimwiri. Chandishamisa muchamakarwa. Muchipinda mumushango. Muchipinda mumushango. Namwe mawiri na Jesu. Chandinetsa zvinamwe. Amuchaonana amai. Chichiri kuitika. Handizivishe. Ndati muchipinda musha. Namwe mawiri. Azizwe zvinamwe. Hamusi kutekesa nabwe.
Mazoke burwa. Mazoke burwa benzi. Amen. Baba wati ndikubatsira. Baba ndikununura. Baba ndikuchengeta. Baba ndikuchengeta. Amaya baba itoka. Simuka amaya itoka. Murukuti amaya. Barikuti wakasitakura ndizo. Asi baba arikundita amaya. Murikudaro amaya. Asi ndikutaka buti. Mukati medumburawo. Biri kurishaya. Bereka ganize viana baba. Bereka ganize viana baba. Ganize viana katunga. Ganize viana baba. Nagatunga. Ganize viana baba. Nagatunga. Ganize viana baba. Nagatunga. Ya baba. Kubatsira mai wapi? Amwene wama. Bande utsinye varume. Amwene wenyu wama mimi. Bande utsinye wama. Senda daro. Amwene mukufara mwirira kupinda musha. Kuzomaka mayava. Vakanga varamba mabasa. Aitwa na amwene. Amwene wenyu wama mimi. Ndikuti vanobuda usiku. Ndikatobuda usiku ndatendera. Muroi babatu. Amwene iwao. Makapinda musha. Vaida kuvajoinza kuti vate basa rimwe chete. Saka amai mukura. Mukuita nyaedzo dzobatu. Daona amwene. Vaita godo ndito. Vaita godo. Daona vasikira mutamusi. Vekuti amaya. Vatadze kubata. Tipotse mwana. Noisa mchitiko mitatu. Muri kundinzwa apostle. Musacheme amai. Tererai munzwe amai chipo. Tererai amai chipo. Muchikurangarira zuva riya. Zvamakashedzwa naamwene wenyu. Zvamakashedzwa naamwene wenyu. Maenda pamusha paamwene. Ndaona masvika mataura naamwene muchifara. Asi chandishamisa chipo. Ndaona wachikubikira breakfast. Asi mu breakfast imomo chipo. Ndaona muine beans. Ndaona muine chipo chechingwa. Ndaona muine mazai. Asi ndaona mkapu ya tea. Ndaona isina chipo cha mkaka. Ndaona tea yoyo yanga iri chuku. Ndaona maji kai mimi na amwene. Munguri amapedza kudya. Mati gare maye dzokera kumba kwenyu. Kune murume wenyu. Makatanga kunzwa mudumbu kurwadza. Mudumbu marwadza amai. Makatombogesa kumazuva enyu. Kwemazuva anoita 8 days. Pamaigeza 8 days. Maibudisa magodo aneropo. Imi mama chipo. Kubva paita nyaya iyoyo. Hamuna kuzobvira mai chipo. Magamuchira chipo chemudzi. Dzese dzamai dzibata mai. Dzaibva dzabva. Zvino baba wati. Nditaura babatu. Ndibatsira amai awo. Ndati amwene wawo. Wakarwadziwa mukunge mayawa. Waramba nyaya yekubuda usiku. Amwene wenyu wanotozikanwa munharaunda kuti avabvarure chi. Zvino baba wati ine mhepo yandaona yemukadzi wandaona ari kupika chiti. Haufi akagara nechipo chemwana. Chandinetsa murume wako izvi. Ndaoneswa atori newana kunze. Ari kutaura chiti. Handigari nemukadzi asi kubata pamuviri. Zvino ndaona misodzi iri kuyeredza izvezvi kuti imba yangu mai. Zvino baba wati uri kuti une pamuviri asi mai chipawo hawana pamuviri. Hamuna pamuviri. Batai dumbure ntona amai. Ndakuti wauye apa. Uyai apa. Tinoda wana amai vechikuru vatatu chete. Wane musamai yakasimba. Ndiyedzo ndakatumwa nababa. Pawakatongwa tii ipapo. Ndipo pawakatogadzirwa namwene wani. Ndipo pawakagadzirwa namwene wani. Ndakatumwa nababa. Zvandaifamba mugarariya. Ndairatidzwa namabasa. Ndoda kudhikira izvozvi. Chiri mudumbu chibuditswa razita raJesu.
Machira anokomba maya. Vanoda machira anokomba maya. Vada kuzvitira pano. Ekiseni. Maziduku. Mazituku. Ndoda mwechifu hapa. Ndoda mwechifu hapa. Saimburambi ya warume. Saimburambi ya warume. Varume afane kuona zvidakuitika kuno. Varume afane kuona zvidakuitika. Peter. Ita na Paulo. Jawe barendo Peter. Barendo Peter. Barendo Peter. Barendo Peter. Peter. Baba Ishmael. Baba Ishmael. Mira amwiswe mvura mukadzi. Mira amwiswe mvura mukadzi. Mberi kwako gashi. Mvura kumberi Grasba. Torambia Baba Ishmael. Torambia Baba Ishmael. Omwisa mai mvura. Omwisa mai mvura katatu. Muchaimba muchiti. Muchaimba musiti. Zvikudiwa nengirosi. Zviri kudiwa nengirosi. Michinjiko mitatu. Tinoisa michinjiko mitatu. Harume ndinipita ndakaremerwa makomo ose achanditevera. Chivavhara iyi. Ndakaremerwa makomo ose achanditevera. Makomo ose achanditevera. Ndakaremerwa makomo ose. Makomo ose achanditevera. Peter. Makomo ose. Otimetese. Makomo ose achanditevera. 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 Ndinipita. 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 Otimetese. Makomo ose achanditevera. Makomo ose achanditevera. Ndinipita. Makomo ose achanditevera. Tinoisa michinjiko mitatu. Migrations. Vete zvindareva here. Vete zvindareva here. Chichaitika migrations. Chichaitika migrations. Wabudisa chi? Wabudisa? Tinoisa michinjiko mitatu.
Baba watu Baba Samir. Baba atawanda. Ndatama vanapamudira. Chavakadyiswa na mwene. Tiri kutaura vana muchi. Tindoisa muchinjiko. Marenyu baba Patitaritsa tariona Siva ine Tariona Sivarenyu baba Patitaritsa tariona Sivarenyu baba Mazinto zandatara mazibaba Datama vanachi Amai vakaroiwa namwe. Hongo vera numutsiba. Ndochinjirudza vana vapi? Ndakatumwa na baba. Imba zvako chimba ishme. Ivarenyu baba. Patitaritsa tariona. Chine. Patitaritsa tariona. Sivarenyu baba. Patitaritsa tariona. Patitaritsa tariona. Sivarenyu baba. Patitaritsa tariona. Azvinza vasikana. Baba wati ndibatsire mwana uyu. Muvarei amai anasikana muvarei. Muvarei vasikana. Tora MBS na chino varume. Tora MBS na chino. Muise chura ichocho. Muise chura ichocho. Ndakatumwa kuratidza nyika. Ndakatumwa kuratidza nyika. Vari kuti vakatakura sina tawana. Vari kuti vakatakura sa vanati. Chapedza vana chi. Chapedza vana chi. Ndichocho baba last. Ndakaitwa nyanzvi. Ndakaitwa nyanzvi yebasa na baba. Simbera ndakwereteswa varume. Simbera ndakwereteswa varume. Andina kutumidzirwa varume. Andina kutumidzirwa ndakatumwa na baba. Kana ndatumwa na baba. Kana ndatumwa na baba ndazindiratidze nemabasa. Amwena wemukadzi wakaipa. Amwene wemukadzi wakaipa. Ane utsinye. Ane utsinye. Toisa michinjiko. Tindoisa michinjiko mitatu. Hey fambai varume. Hey fambai varume. Hey vaidino. Hazina mweya mswende. Hazina mweya mswende. Zinakuti musaputiridze. Musaputiridze. Lodi mende kuseru kwa skana. Ende kuseru. Adota muke. Baba Ishmael yose chanza. Dota aone mwana wake. Dota aone mwana wake. Vamukere baba Ishmael. Vamukere baba Ishmael. Vaisire mbia kumberi waone. Vaisire mbia kumberi waone. Twazoona matwinzi. Kuti waone matwinzi avo. Ndoisa michinjiko mitatu. Ndoisa michinjiko mitatu. Putiridza amai profit. Putiridza amai profit. Chisai tishura manga mchitaura. Chisai tishura manga mchitaura zaro. 2 months munakatakura matachka. 2 months munakatakura matachka. Dochaidgavana vese ne nhumbu dzabva. Ndiamwene vapi? Toisa michinjiko mitatu. Ndakatumwa kuita basa. Ndakatumwa kuita basa.